Vamwe ndo vanotuka vabata chi vegetarian kudai so. Mai mwana mose mimi munoita sokuti muri ma Eden. Nechi vegetarian. Muri kundinzwa? Uyu nomufundisi anotaura do advantage ya mufundisi manje. Ende mufundisi ari pamusha. Azvina kushata kuita vegetarian. Ndakakuudzai kuti chi vegetarian ka ini kanhiteta chi vegetarian handini dikuverenga spiritual prophecy nokuverenga. Kungonzwira huku tsitsi wakaitarisa kudai so. And kungo inzwira tsitsi kuti ha makamboona huku kana gondo rikati uu zvose dzo mhanya dziya makumbo evanhu makambocherechedza dzichitsvaka kubatsirwa nekuponeswa iwo bata futi wodi nai wakamboona matizira anoita huku kwaya kwaya pota kwaya munhu anodonha agomuka agoti nayo igopinda pasi pe igoposegwa kuti ibude chete tiite senai saka chivegetarian hachinetsi musanetsa vanhu munhu akangotarisa mbudzi akainzwira tsitsi ototi ndatova vegetarian. Muri kundinzwa here vanhu vamwari? Saka iwe ukabata chivegetarian asi usingabvisi chegumi uri muipi? Kune vanhu vanobata chivegetarian asi harari kumba asi muvegetarian. Mai vanenge vachinetseka kuti munhu uyu koi ari kutsvireiko netea isina shuga. Muri kundinzwa here vamwari? Utofonegwa iyodha pastor muvegetarian wenyu haana kurara kumba. Vegetarian. Vana vamwari ka kana pane basa ramufundisi pamazuva ekupedzisira is to liberate vatendi. Be liberated. Uno munhu akacheneruka kumitso cherakazora vhesi rina haiti kutombopuwa zvimakoti. Aiwa nyaya yaisoti vhesi inyaya yekuti munhu muvegetarian. Especially chivegetarian chongonzi kovo. Ende uchinetsa mudzimai pamba. Ine mika mabika chicken pana apa ndakati ini munotirawo zvibinzi tsvaka binzi dzako wega uye kuti mama ndibikire binzi nemuvegetarian mai vatoriwo neheadache yekutsvakira vana murivo kwaita zvomwe murume mukuru kana wati woda kuti amuvegetarian iwewe unoziva iwewe miu yemuvegetarian kwira ndege uchindohodha zvinhu zvako uchizadza firiji endeita firiji yako kwete kuda kunetsa madam pamba ine mika muchingodya marodhirana pana apa muchingodii muchingo munomadavo here dedhi marodhirana arimo mufiriji mutokubikirai. Musapinza vanhu vamwari jere pakunamata. Kunamata kwoda kuti munhu anamata ari free spirit. Vakati vaya vaya. So itai kuti vana vasununguke kumba. Kwete kuti vanoita BP kuti zvino mama zvamatipa fish. Hatingaridyi iko dedhi mazodini. Ah dedhi tangai matsvaka muri. Ndinokuti dedhi vanopenga. Uku uri muvegetarian kune hasha. Yeti imi muri kuita muvegetarian kuti musaita hasha. Handi munoti isu tine mweya wemhuka tinodye nyama. Tosari pa next newe. Wainzwa here? Ndipo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta murayiro yamwari mapanzu ari ona mwari ehe ndibatei mushe pastor vanoti vegetarian chakashata asi kana waita muvegetarian chirega kushungurudza vasiri mavegetarian ende nekufunga kuti vasiri mavegetarian havasi vanhu vamwari vhesi inototiyo kune dzimwe hwai dzedanga rino iri dzichauya futi asi mavegetarian ega achauya kune zvidhakwa zvichauya ukaiverenga spiritual prophecy inokuudza kuti pamazuva ekupedzisira ndakaona matsimba emaerida nevafundisi achibuda muchechi asi ndakatarisa handina kuzoona matsimba aya pakudzoka kwavo ndikatarisa muchechi ndikaona pavanga vakagara pakanga pakagara vanhu vaiva kumabhawa zvimwe zvaiva zvifeve vagara muchechi yamwari ine muridzi chechi.